Baby ja 2 minutes itatopedza ndokumbira kuti ndopinda kana mana uchibauya kana mana maperenzi angu enda kufertilizer kwanonikodzoka anodzokwe kune line atimo akani 2 minutes kana todzokere 2 minutes andimboitengwa refu kana unonzi kuneta ete futi soka unonzi kufambira mahara chaiko nairo zuva iri imagine aiwa ina kodeka vangotaura mugrupu vangotumira mameseji fertilizer yacho ni haiko asi mutengezi ndakatoonana naye nezu rakati mangwana chaiyo inenge yauya saka ndatenge ndinoti tinonosangana naye ede mufamba wacho ngaukure zvinone zhara iyoyi manje tolyeyi chiregai nditopinda mubaumu mune zvimaheu zviya zvandakanyika kuswera kwazuroko ndofuka kuda zvavira chiregai ndipinde mbaimo mutione kuti chii chandingabude nacho ende maitotaura zvakanaka paka madeko pamaiti dei masiya munya ndaiboza kuti tinofambira arungire kudai kweye mukomana zvapakangoti kudai ko ndiye ungadei masiya mati abike ka zvikutondinetsa ka ndatosiyanda muti nhonga ndiri kungoona zvinhu zviri bvururu kudai so naimiredwe chiregai ndipinde mba macho imo mundite zvemaheu zvino imogara pamumvuri aiwa pamumvuri pei ndakwerera muzuva saka iro zuva iroro ndorandatojaira ndikuuya komune munhu asi momona henyu mama tokurumidzoka kumafertilizer chamune hapana apa taishayiwa izvi tangofambira mahara fertilizer hakunoko zvinondoda mama tichi ndiri kuda zvimaheu izvi baba vako vanoti vane zhara aure gare nechi ugogogozo ndikuigremayo unze handi inogare rinocho ndikupushbachiyaitigare handi fambenyu mugare mire pane kasuri karapo emugare necho kudeti ndigira apa ore ndikukuigirai handi handi ayo noti mugare pakatoteka ona zvandiri kuitirwa nomwana wako muda mayo nechi gare nechepasera gare nechepasera aiwa kwete kudhuze kana gare nechepasera unoda kutiitira mafirimu namayo nechi handiti munoona zvamunoita kafaneiminaonenya ndimozvaona mbavha ndenotoba engendotopinda nomashure kwangu shuwa mama ndimozvaona imi chokwadi murikuzvaona kaimi baba kwatura wazenzwa shuwa kuteererwa kako aiwa iwe aiwa shuwa kuvarira kako aiwa wangwakavarira iwe aiwa wangwakavarira mamuchitei ndakasiti mona mamuchitei mbom zvechokwadi shokushushu handisitomonyeba vapo mani chupeti ndebvu dzewaya